nyaya dzatoda kuti tizotaurana namudhara wedawo. Handitika kuti zvinhu zvenyu zvinombofamba sei imimi kana muchizotisira vanhu vanotiuraya imimi. Handiti toda kuti vape masimba kuvana veZimbabwe kusvikira ana Chamisa vaane marights. Kulien TV atibatike zvechopu. Unoziva Kulien, ukaabhisa chinhu chisiri chako muridzi wacho anokutorera. Ndiri kunyepa here Kulien? Vana veZimbabwe munhu ndiri kunyepa here? Ukaabhisa chinhu chawapiwa nemunhu kunzi shandisa, ukaabhisa chinzvimbo chepabasa chaunenge wapiwa, unodzingwa basa iroro kana kushiftwa kubva ipapo poiswa mumwe. Handiti uri kupanzwa? Manationalists akaiswa muparliament nema-war veterans. Handiti anova ma-war veterans ndo ma-architectures. Handitika estructure inonzi ZANU-PF. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe? Saka manationalists ese hatina basa nazvo kuti ndiani kana kuti ndiani. Toda kuti tingotaura zvedu kuti ese, nekuti vamwe vaisiya vamwe vachiita zvinhu izvozvo. Handitika wachitadza kutarisa kuti apa taakunyeberwa apa. Saka vese manationalists they failed and they abused. Handitika chance yavakapiwa vakaiabusa chance iyoyo vakatiurayira nyika isusu. Handiti saka apa toda kutaura nezvema-architectures aka-architecture ZANU-PF. Vaka-architecture ZANU-PF iyi nepfuti muhondo vachirwa. Handiti muri kupanzwa manje? Saka those guys, ma-Zipra forces nema-ZANULA forces, handitika, are now coming back and claiming their thing kuti why are you abusing our thing? Why are you abusing our structure? Handiti ndo zviri kutaura ma-war veterans ese, ma-Zipra forces nema-ZANULA forces, because they are the ones who architect that thing. Ndo vakachidesigna chinhu chinonzi ZANU-PF. So which means ZANU-PF belongs to the war veterans, not nationalists. Handiti mapaona manje? That's why you see imimi muchiona ma-war veterans ari kupopota achipenga, and no one is gonna stop the war veterans just because they are the ones who brought this country to us. Handiti saka they have a right to claim everything in our country, ma-war veterans. Saka ukaona munhu anotuka ma-war veteran, munhu hana kukwana, munhu haazivi zvaari kuita, hazive nyika yake kwayakabva. Nyika ndeye ma-war veterans. Ngatitange taadhimita chinhu ichocho ndokuti timise nyika isusu yedu. Isusu Zimbabwe hatitoda kutaura zveSouth Africa kana nyika ndeye ma-war veterans. Handiti ma-Zipra forces nema-ZANULA forces ndo vene venyika ivavo vaifanirwa kuti vateererwe naMnangagwa, otherwise nyika yedu ingadai yakanaka. Zvino akati nyika inovakwa nevene vayo, kutaura Daniel Garwe, muSelu Scout, musoja waSmith. Uri kupanzwa? Ndo vene venyika vaivaka nawo. Ana Tagwirei ndivanani? Ndo vene venyika vanovaka nawo nyika here Mnangagwa? Ana Kazembe nana Ziyambe ndivanani? Vene venyika papi? Handiti kupaona? Saka ndo kuabusa kwakaita iwo ma-nationalists achiabusa ZANU-PF, achiabusa Zimbabwe as well, because Zimbabwe is ZANU-PF. Handiti mazviona manje? Saka that's why muchiona ma-war veterans they come back and said, iwewe Mnangagwa as a nationalist and your colleagues, you are fired. Handitika they are getting fired by those who put them on those positions in the parliament. There's nothing wrong about it. Indeed, Zipra forces and ZANULA forces has a right to fire Mnangagwa and his colleagues. Zipra forces and ZANULA forces has a right to fire the nationalists from the parliament. Handiti mazvinzwa?
ndonyaya iripo chete, nekuti zvavari kuita they are abusing zvigaro zvavakagara izvo muparliament izvo. Handiti muri kupaona zvavakaisirwa imomo vanozviziva. Handiti. So let us follow our war veterans, the ones who brought this country to us. Handiti. Ngatisiyane nema-nationalist. Be it a new nationalist ari kuda kuzoti wavo munationalist izvozvi after Zimbabwe yasunungurwa kana kuti no, for the time being tiri kufanirwa kuva behind Mazipra forces and Zanla forces. Then isusu povo, we need to follow those guys. We need to follow Zipra forces and Zanla forces. Handiti muri kupaona. Besides that, isusu tinoramba tichitambudzika nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Saka the ones vaka architecture that chinhu chinonzi Zimbabwe nekuda kwekubuilda one country yainzi one nation, handitika yavakatumidza zita rekuti ZANU-PF for the first time pasati pane imwe party yakanga iripo. Handitika ndo vanhu vane makeys, ndo vane matools ekudestroya chinhu ichocho. Saka imimi kana muchinzwa zvichinzi war veterans they are destroying ZANU-PF, that is correct. They need to destroy it because they are the ones who owns that political party, that organization. Let them destroy if they want to destroy. And they have every reason you could destroy ZANU-PF if they want to. And no one can stop them. ZANU-PF haisi yema nationalist. Sei ma nationalist wachida kuramba nezita rekuti ZANU-PF. Iro rine varidzi waro. Handiti uri kupaona. Saka siyai vagezana vachiwenga. Handitika. Nai madhara edu ava vari kubulawa yawo ndakutokanganwa zvangu mazita ndeproblemu inenge yamunangagwa yekupota ndichimbokanganwa zvangu. Handitika. Wana mudhara vedu vari kubulawa yawo. Vapei nyika yawo. Vataure zvavarida kuti iitwe. Handiti muri kuzvinzwa. Because they know what to do nenyika iyi. Vanozviziva kuti panofanirwa kugadzirwa group revanhu vanenge vari ma-nationalist. Handitika. Vavanoisa muparliament vachivaudza zvekuita vachikontrola nyika nenzira dzavanoda. Kwete ava vakapanduka ma-nationalist ekutanga, ma-former nationalist ese vakapanduka. Handitika muri kupaona manje kuliende. Saka isusu hatisi kutomboda kana kunzi hey tachinchinyi, ndo papo paunonzwa tichipopota tichimbomirai kutaura nyaya dzema-leaders. Handitika. Tine nyaya dzatoda kuti tizotaurana namudhara wedawo. Handitika. Kuti zvinhu zvenyu zvinombofamba sei imimi kana muchizotisira vanhu vanotiuraya imimi. Handiti. Toda kuti vape masimba kuvana veZimbabwe kusvikira ana Chamisa vaane ma-rights ekutaura sema-opposition leaders nekuisa maview awo patable, maviews awo patable achiconsidwawo, achishandiswa munyika. Handiti uri kupaona. Saka zvinhu izvozvo manje ndo zvinhu zvatiri kuchemera isusu. Saka let them destroy that structure yezvigananda ZANU-PF iripo iyi. Handitika. In order to build a real ZANU-PF just because they are still alive. Mazipra forces nemazanla forces. Handiti. Saka rekedza tivabvumidze vaite renovation yenyika inoi. Because the more they renovate ZANU-PF, handitika, the more they renovate Zimbabwe. Handiti muri kupaona. Then Zimbabwe inenge iri correct. Kwete zvinhu zvatiri kuitiswa izvi nevanhu vakapanduka kudhara. Saka vanhu vanoda kuudzwa zvinhu zvakaita seiko. Inga vageza vari kutaura, mudhara wangu vari kutaura vari clear one kuti vanhu vakapanduka ava. Mirai tivabvise ipapo tikusiyirei nyika yakanaka. Muchiita zvamunoda imimi. Chero mukati munoda opposition party, yobva yavapo opposition party. Ruling party yenyu haifanirwi kuti inzi ruling party, haiziriyo ZANU-PF. Mudhara vakataura. But unoona vamwe vanhu vachiita basa reku mari yacho vari kumbonyanya kupiwa because hamasi zvavari kungotambudzika vani vanhu vachevawo. Inga vane vari kungotambudzika vani. Saka chiri kunyanya kubenefitwa chii naikulienti. Vanhu veZimbabwe chiri kubenefita vanhu
Kutengerwa GD6 ndokupfuma here ikoko? Kutengerwa Fortuna kupfuma here ikoko? Sei vana veZimbabwe muine obsession nemota zvekutosvikira pakutotengesa struggle, kutengesa nyika, kuti amai vako vanotambudzika uko wachifa nenzara, hama dzako dzinotambudzika dzichifa nenzara, iwe uchidhiraivha motikari. Motikari inokosha chii chaizvo pakuti nyika itambudzike pamusoro pako iwe uri kudhiraivhiswa motikari nevanhu vari kuparadza vachiuraya hama dzako. Vanhu vakapondwa wese hauna kana basa navo, iwe unoda motikari. Now I can see kuti it's correct kuti vanhu vese vakatambira motikari nevanhu vese vaishandiswa naMnangagwa vanofanirwa kusungwa, because hamungasapote chinhu chakadaro ichocho nekuuraiwa kwakaitwa vanhu nekupondwa kwakaitwa vanhu nemunhu ari kupenga nhasi uyu nekuti muda kutengerwa motikari.